ndosaka ndiri wari kuti nyaya yenyu mimba yakamangarwa kwaruda iyo kataura kuti ikazoenda kupi kukoti kwamutare hatisi toda ndipe judgment yekoti kwamutare ndiyo yato hauda kupiwa judgment ndosaka ndiri kuramba izvo kuti hakuna koti inoti yapedza nyaya yotadza kupa munhu judgment enda utsvake judgment asi usati waende judgment iyo stop kumira pamberi paunhu uri kuti uchiturisa kuti enda kuroti kuti development koshandisa vanhu iwo warusvikira korambidza vanhu vacho. Pakaitika zverufu zvakafanana nekuti pashayika muchinda kana muzvare iwo warusvika futi korambidza vanhu vacho kuti musabhadhare bazo rudiwa naishe Changamire muzukuru wedu warusvika korambidza. Pakaitika zvemakanzo warusvika futi korambidza futi sabhuku wangu sabhuku panapa pabigwi makanzo panapa tisinopatonga panapa tisi machinda panapa tisinotonga panapa patongwi ndisheba panapa ishoko yoruti ishe isusu hatidini hatimuzivi pana isheba panapa. Pane zvomwe murume wakapisa mumba yake unonzi Karenga Mupembe. Ndakanyora tsamba ini ndikamudaidza Samoni kuti auye padare vakamurambidza futi iwowa vari 2. Vamurambidza kudaro sabhuku wangu wako achimutaura uri panapa sabhuku wacho ndo mashoko andinawo nevaruna. Ramambo mutasa ingosini kunyama yati zvitawandisha ndisi amuzivi apachimuziva apachamuziva ndasumuka padare rashe Ramambo mutasa kuti vaone murume handizizivi amuzizivi aisoke sabhuku wacho ari uyachi yes munyaya yemataura matibambo inini warume wakarambidza warambidza kubhadhara development levy mutero ndizvo zvese vanoti muri kudiwa murume wacho ane imba yakatsva wamuti wakarambidzwa zai kudari ari haana kuya kudari kwakarambidzwa kuya kurodhi ndiani vanhu vakawanda vanoti tikavati endai ngatiendei kurodhi vanoti isisi hativhumi kuti tiendeswe kurodhi ndiyo tirikugara kumachinda saka machinda anotiti usaende kupi kurodhi kana machinda azoti tiende kurodhi kuti chazoenda kumarodhi machinda aripo ndomairi ari panapa ndokutora kunoita vanhuva imimi varume zviro muzviita here kwete mama uya kodini uya akagara pasi uya kugara pasi uyu mambo uyu ndiye takazwa ndiye sabhuku uyu akazi sabhuku basi uyu kwaite makamugadza sa uyu ndiyo mweya kuti saka nyaya ichaichai yachibuda saka ndo nyaya ichaichai asi yo nyaya basi uyu ngotoya mari yenyu medu asi ndiye takazwa ndiye makagadza mambo but uyu ngozi ndi sabhuku washe saka kune muchiwandirei muchinyeperana chokwadi chaicha nyaya ichaicha yazobuda nyaya yenyu ndeyekuti muri kuti uyu hasi sabhuku muna sabhuku wenyu
iyi nyaya iyi ndiyo yakanga ine nyaya dzekunzi mukomana iwewe uchiziva une nyaya haukwarifa kuita sabhuku nenyaya dzekuti une ropa wamaoko ako. Yes, ndikati chizviya ndikabvunza kuti nyaya yekufa ndiani zviya ndisekuru zviya, ndikati ndikuda police report kuti payakaenda kumapurisa yakanzi chii kumapurisa, ndikazoti ndikuda futi clearance yake kubva kuCID, ndikauya nayo yekuti munhu yakaparara mhosva yanamushumu kuti ndiye akaita mhosva, ndikauya nayo mama. Then chisina kuuya ipolice report kuti nyaya pakafa sekuru nyaya yakaripotwa here, because chinoti nyaya ipinde murecord yenational Central Intelligence Bureau inofanira kunge yapinda mumarekodzi emapurisa. Kana isina kupinda mumarekodzi emapurisa, it means kuti musystem inenge isina. Saka nyange munhu akaenda koibvunzwa kwanosvika kuti munhu ari clean, because hainobvira yaripotwa. Yakaripotwa here nyaya iyi mapurisa my claim against this man. Nyaya yakaripotwa akatombovhariwa. Ikatongwa. Yakatongwa. Ainotongwa because munhu anga ari mumba akabva munhu ari mumba mapurisa bvamubata maneighborhood vamutora akabva aenda kwaruda aenda kwada vambovhari vabva azobuda. Ndozvanotora kuvharirwa nekubuda hazvitauri chinhu, because munhu kana avharirwa handisi chinoti aburiswe isaidza mapurisa anenge aona kuti haana nyaya, kana kuti aburiswa nebhel, kana kuti anzi enda tichazokudaidza nemasamwa. Zvinoitika munzvimbo medu. Zvambozwa nyaya mutest iwo pawakaziva vambovhariwa kumapurisa, pawakabuda mapurisa akati chii? Mapurisa akangonditenda ati ndizive nemhosva yatinonga tazoona pouri ndichazokutora ndokuda kwandakangoita kuenda. So meaning nyaya haina kupera. Ndakatoenda kakawanda ndauenda kangoma mama. Ndaenda ndazava nditi hama dzangu dzaidzokera futi dziti mamboburitsirei ndichowa futi ndichienda kumapurisa. Izwa pandopedza kutaura da kuti kana mapurisa akati handiti tichakudaidza nemasamwa, handiti kana need yachi yapo, handiti it means kuti nyaya still under investigation. Hapana kuti akazoenda kukoti kwamutaya chizi nyaya iyi hatisi kuona umbo hwacho hwakadini, iwe buda ndipo ndakangobuda vandadini vandazokuenda kugara koti. Ndozvatibuda kaizvo kuti kana akaenda kukoti judgment yekoti iri kuti chii? Ndakangonzi buda uende nyaya yako hatisi kuona umbo hwayo hwakadini hwakakwana, ndizvo ndakataurirwa inini kusvikana nhasi. Judgment yacho iripi? Handina kuziva kuti inofanira kuuya neni kauseva yanayo. Hakuna major anotora judgment nemuromo. Judgment yepamajor street haiti nemuromo ba, ine paper inoratidza kuti case between nhingi nenhingi judgment. Saka judgment iyoyo tiri kuida so that tikwanise kubva tapedza nyaya, because we cannot go, hakuna kwatoenda kana judgment isina kuiona kuti koti yakamboti chii, because chiwo wedika handikateereri kuti zvataura ndochokwadi. Aiwa hakuna ende hakuna koti inoti major street anokuti right bambo pana nyaya yapo enda hako. Aiwa clerk of court inofanira kunyora zimatsamba ekutora kuti munhu judgment munhu discharge chii. Masoko manova ndazwa uchati ndizvitsvage. Tsvagai ikoko ndokuti nyaya iite sei tikataipedza nyaya iyo, because inini mutemo wangu ndekuti as long as uri munhu ari uri aconvict wakatomboconvictwa neimwe nyaya haukwalifai kuita sabhuku. Handikwanisi kuprocessa mapepa ekuti uite sabhuku kana utori munhu ane mhosva yake yakabatwa nayo. Saka ndinoti ndange ndaapruva izvozvo zvicho kuti mhosva hapadi, hapana, kana mhosva pasina denoti sabhuku, kana iripo
It's because nyaya iripo ndekuti iwo uri substandard here kana kuti de facto watogadzwa here makamani tv mukawaini mafingerprints ndokugadza right ndosandoti kana izvi zvese zvaclear handiti you are the rightful person kuenda pachigaro pacho asi this thing hanging over your head chofanira kutanga chaita sei chaclear first then from there tochifamba kuenda kupi kumberi ndinochifambira mambo saka ndoda clearanceyo chi first because nyaya iripo ishemane nenyama yendi ndekuti nyaya isitori between imimi nechi neawa nyaya itori between awa neuyu because nyaya avakomana vari kuti hasama hazvisiri izvozvo vaiita manje mambo ndaiti ndikatumwa naishe kuti bika makanzu ndaibika ndaiendapo ndaiti tibikire makanzu sure vanhu vaiuya basi vava ne 3 years musika mufrizi vedu musikabiki makanzu saka po ndakapinda ndasabhuku enini ndakadaidzira vanhu sure vatita makata gadzisa zvinhu zvemakanzu po ndakaenda kunozvibika musi wekuti makanzu angu aibva sekuru uyu nemurume uyu namama wamurume uyu wakasvika wakati nzvimbo yawabikira ino iyi haisi yako ngeisu machinda nopane nyaya iri yenyaya kubuda zvese izvi iwe awaroti ngepedu machinda iwe uri chii ini ndiri sabhuku aiwa uri muchinda here handisi muchinda ba right saka they are right handisi muchinda iwe kana usiri muchinda ka saka unonoisa doro hari dzenyu dzenguya munzvimbo yemamapiro emachinda sei ndo ndakazosvika kubvunza isheni kuti ishe mungofanira kunditaurira pano pekuti ndichiitira zvinhu zvangu ndinotangira apa chigumira apa handiri mabazwa machinda macho mutaura wemunhu kana chiri doro rekupinda mubinga guru rinopinzwa with the authority yemachinda epamutasa munzvimbo iyoyo mambo ndimo mondakakurira inini baba wangu taitombobikira makanzu nzvimbo iyoyo uzanyari uzotaura ndiri kuti pamwe pacho hapadiwiwoba panoda ishe nyama yendi nemachinda ekwanyama yendi uzwa pendere uzotaura yekuti iwe wakaenda kupinda mumapiro emachinda iwe usiri muchinda ndo pane chii ndo pane nyaya yako nemachinda ipapo kuzi haupindima umo asi iwe uri ubhesa kuti ndatumwa ndiani ndiishe but manje zvinoitika kana tiri kuita zvinhu zvemhuri uzanotaura kana tiri kuita zvinhu zvemhuri zvasiyana neusabhuku neushe ini kana ndiri panapa ka tiri kutaura nenyaya yebinga guru kana tangotaura nenyaya yebinga guru ndinotombobviswa chibhachi ichi nechiheti zvomboswa pasaidi wanotungamirira nyaya yacho wedzinza wotungamirira nyaya iyi kuti ndiri mambo hazvire kuti I'm in charge of zvinhu zvese zvepamutasa zvedzinza ai for now ndini spokesperson ndini ndakamirira mhuri asi kana paine zvokuda mhuri ndinoconsulta the relevant people ndiwo vanotitaurira zvokuita ini ndotedzera chii izvozvo because iwe haukwanisi kupinda mumapiro haukwanisi kupinda mumapiro ekwamanyama yendi kana usiri nyama yendi akaudzwa kwenezvo kuti ndokunotangira hondo dzenyu ikoko kuti because pauri kunotsika iwe hapatsikwi nengoya unotsikwa nemuzvari nemuchinda hatichazivi manje pamwe nekutonetsa kwakuita mvura uko ndimi vamuri kukonzeresa because nyama yendi ndiro svikira hombe remvura mwamutasa izvozvo handirani nekuti kutiona umwe wacho watuti wachinda wachewawo wakutorima nechishanu saka handimbozvirambiba matsanangiro muta mambo kuna umwe wacho ngoti titaurwi but ngotorima nechishanu nezuro chaichaichai kuna ngo chitopisa munda nezuro chaichai zuro chaichai kwete kareba zvinhu zvagara zvitoitika mafriday ake tingoti chisi chedu isusu wanotozvita seizvozvo right anyway nyaya yenyu taiona taura idziro
Chicheko chedu chetinacho chekuti uyu ndisabhuku mamombe. Sumukaeka. Ndisabhuku mamombe. Asi kunzvimbo toti ngeyemachinda yaifanira kunga ine sabhuku nyama yake. Asi mukoma wemanje wakabva ati ndiye ishe ndiye sabhuku. Nzvimbo igoma hamuna sabhuku. But muna vanhu vakachanaiwa navanhu vekamamombe. Saka tatino chachitoro chichemo chitatu nacho kuti takamboenda kumba kwaishe. Ishe akati handi iti izvozvo. Aiwa. Enda kuti gura bhuku, kuti gura bhuku. Tise bhuku remachinda. Asi mabasa kuya. Ini ndoda kubvunza. Bhuku rekwanyama ende riripo here? Riko. Riko. Rutungamiwa ndiani? Rutungamiwa ndi uyu. Yemwana Changamire. Ndiani? Jasper Nyamaende mwana wake pomba pake. Mwana wenyime. Azviti. Aiwa mambo zvakaitika ngezvekuda. Ishanga aripo. Kanga ane sabhuku Nyamaende namuzvare Nyamaende nanhasi zviripo. Sabhuku Nyamaende wacho wakafa. Saka ndio tsika ndinongotedzera. Handizombotomba kusina kondoenda kwangu ndega ndinoende kwangu. Izwai baba. Zvinoitika ka? Kuna mambo mutazi. Asi kuna sabhuku ndorikanda. Handikati nekuti ndini mambo ndo ndinda sabhuku ndorikanda. Azviti ba. Ngatipane mukana. Ngatipane mukana semhuri. Kana uino chimwe chigaro, ipawo wamwe chimwe chigaro. Mukavapa zvigaro wana Nyamaende wakaitawo chimwe chinuka munowirirana. Hawangatongi nenguva yaka mubhuku rawo. Azviti. Kutongwa nenguva yamubhuku rawo. Azviti. Imimi bhuku reNyamaende ribvisei paushe hwenyu. Ripei kumhuri. Imi musara neushe chete. Because mukana mamakazvibata zvese zvinokunetsai. Because bhuku ramakabata rinoda kuyananisa. Asi nyembe dzamunadzo dzeushe dzinoda kutonga. Saka the next thing hamuchayananisi makuti munhu wese wauya maakutonga. Hazvifambidzani bazvinhu zvirizvo. Imimi taiche ngapauye paina chii sabhuku Nyamaende. Ndokuti zvaro zvakanaka. Endai mugadzirise izvozvo. Separatai the two. Chimwe nachimwe chizvimirire. Ndiri musaitire izvi. Hondo dzamuita basi. Kuzvafanira kuti bhuku muno mubhuku mandorikanda muno ndotongwa naNyagomo. Machinda wobvuma kutongwa neNyagomo. Mubhuku randorikanda remachinda wobvuma kutongwa neNyagomo. Azviti azvishandi. Bhuku rawo nderawo. Endai museparate the two. Ende mwana hamungatiwo baba ndiishe mwana ndiye sabhuku. Azviti. Ipaiwo mwana Nyamaende dzimwe dzimba dzikachitowo sabhuku. So that ushe kana uri kutenderera ka ukabvawo pamuri uchienda kunga usabhuku unotenderera uchibvapo uchiendawo muhemese. Akachamuda kudya. Idyai mese semhuri. Nokati musumu wasabhuku wekuwaka kwemakuwa uri pakuri pauri. Musumu wasabhuku kugadza sabhuku uri kuya futi pauri saishe. Aiwa. Azvito. Ende mugadzire nyaya dzinaona nyaya dzenyu ndo pane nyaya dzenyu. Separate the two. Sabhuku neushe. Chingachimire chega. Sabhuku ngaubude mumba menyu. Ngauende kuna vamwe nemumba. Because uyu kauyu bhuku ramamombe neramaNyamaende ise mubhuku.
akasiyana. Uyu ndi mamombe. Asi uyu manje akatipinda mubhuku kwenyama yanje. Akatipinda mubhuku kwenyama yanje kuda kupusha isusu. Ndakazosvika kubvunza kuna kuti ndibvunze ishe ndinoona kusvika waita vana vanasi ndobvunza undakaita isho tinoguma papi ngekuti imini ndi mako yakangoti mauti yakutere Izwa iwo. Kana iwe uri kubhuku ramamombe, saka waiziva kutaura machinda mari dzemutero sei? Ningati kwakusina hakuna sabhuku sabhuku aripo Jasper. Jasper wari kwachanayo kwana chanayo. Sabhuku Jasper uripo. Mambo ngawajekise chokwadi wananyama ende kuti kuruzwa mamombe anditika kusaidire kwako kurubata Jasper nyama ende kusaidire kwako kunogarawa papa mambo pasiyana awari kudizine kwa mamombe awari kudizine kwa mamombe mamombe wakagurana na sabhuku na chanayo sabhuku chanayo munomuzeka mambo ndiye wakagurana mamombe rekwa chanayo rine kubhinya road kusira ndokune bhuku kwa nyama ende ra Jasper Razi awarutizve bhuku ravo chairo ravaitonga ngere kwachanayo. Bhuku ravo waruti hanzi baba yedu ndiwo kapa chanayo bhuku. Saka toda bhuku redu rekwani rekwachanayo. Kuti baba wavo chacha ndiye akapa bhuku vanhu rekwachanayo. Anesa bhuku chanayo. Izwa ishi. Imimi ichozvo ichokwadi here. Ichokwadi. Saka muri kuitei kugadzisa nyaya yebhuku iro. Kana muchiziva kuti bhuku iro ndekwenyama yende, sei muri kurisiya riri kwachanayo? Isusu rekwanyama yende tinaro bhuku rekwanyama yende. Ko iri kutaura wakaira kapiona. Ngera ane baba wavo kwaigara kwacho ndiwo. Wale baba wavo ndiwo wakapa bhuku vane chanayo. Asi ishe ndimi nyama yende. Saka kana muchitoiziya history gadzirisei kanyaya. Ite mukambozi musakani nezvinhu zvisina basa. Ngekuti ini chaindinetsa kutaiti bhuku ramamombe kwacho. Handiti ndiko dai ndikazobva ndazokwazi kumachinda. Saka ndakazosvika kuna ishe kuti ishe bhuku ramamombe kwacho rinoguma vani. Handiti mazviona. Ndipo ndakazopanga kuti bhuku rinoguma apa. Handiti maona. Saka muruzi ngemamombe ndomuruzi mune machinyi futi. Mune machinda. Pandisozvisaiwo futi. Ndipo kana kuruzi awari machanayo. Handiti question yangu inongodzoka futi. Saka uri kuya kuwabvunza mutero sei wasima mamombe? Kuruguma ramamombe nachanayo mambo. Kwizi pane nhume yemungotuma. Aito ikure chinofunga panapa nekurodhi kuti abva kutarwa. Aiwa, ausipindura mubvunzo. Mari Ndati wati wari kwachanaiwa. Wari kwachanayo awa. Kune vanoti ipapo, mira ipapo. Wari kubhuku ripi awa? Kwachanaiwa. Wari kubhuku kwachanayo asi wari bhuku kwamamombe. Aiwa, utaura chiva. Mambo murumo uri kutenderera. Mubhuku medu motikogara isusu. Inzvimbo yemachinda, mira, inzvimbo yemachinda. Asi inzvimbo yemachinda kudai yakati nebhuku rawo kwamamombe. Sabhuku mamombe, sabhuku chanayo. But mishe irimo ingosvika kuma-30. Muriona? Yasvika kuma-30, hapana sabhuku wakagadza munhu imomo. Yawagadzwa nemachinda. Hamuna sabhuku wakati ndagadzika musha apa. Kana ndaisa munhu. Wakadzwa nemachinda. Bhuku tawa ndi mukoma rekuzi bhuku rekwanyama yende. Rari itongwa ndi baba wangu ini. Saka baba kufa kwaakaita ndokuda kuti wakati ndichanayo. Uivati no bhuku rekwanyama yende ndautora ndaupa mwana wangu. Ari shefu Mira. So it means ka bhuku rakapiwa Jasper na baba wake. I-creation. Bhuku chairo. Mati mimi bhuku chairo rekwanyama yende ndiro riri kuzi chanayo. Saka iri naJasper ruzi nyama yende ngiripi? Haisi creation isitati nebhuku redu kudhara nekudhara. Kuna simu nekwanyama yende. Hapana ishe usina bhuku rake. Kuna ishe chikomba, sabhuku chikomba, ishe nyama yende, sabhuku nyama yende, ishe sahumani. Izvo ndotozviziva nyangwe mambo chaiye hakuna mambo asina bhuku. Saka ndikuti bhuku chairo renyu reumambo ndoro riri kwanyama yende. Asi iyi mhuri futi handizi yekwanyama yende. Ino bhuku rari rayo. Handizvo ndozvari kumutaura kapa. Ndosaka ndoti gadzirisai bhuku rawawa rina chanaiwawo ridzoke kwavari bhuku rawa renyama yende. Because zvakafanira kuti pamuchena kuna John muchena, kuna Henry muchena, kuna wese masabhuku awo. Asi wari wana kwani ukamuchena. Saka zvimwe chete kwanyama yende kunokwanisa kuita mabhuku enyama yende 4.
asi aine wanotonga wakasiyana asi vari wana wani wanyamaendi. Saka ndofanira kuti imimi Ishe gadzirai bhuku ranyamaendi rakatorwa naChanaiwa ngaridzoke kwanyamaende. Ndokuti hondo dzeniseti dzipere idzi. Iri renyu ramutaura reukweru kana ariwo mashandiro enyu ekuti anenge ari Ishe mwana wake ndiye anoitawo sabhuku renyamaende, ndii munofanira kuzotitaurira kuti bhuku rero rinoshanda sei. Bhuku 1 mama ngekuti kubva kwakaita mumabva akabva kuna mudhara ari uko vada kubira rabva kwedu kumhiri because pane 20 case kuti kusiyana patakaita misheni. Saka kubva kwakaita ndokusakaita kuti uyari sabhuku ngoti baba akabereka baba wangu ndiye akarishi. Saka kubva kwakaita iye baba pakashayika sekula pakashayika ndo pakasapa paine mudhara ine zvinhu patazobirawo kumhiri. Zvabira kumhiri kwakasasa sabhuku aro. Saka kugara kwachita uyu akanga garanga aripo papasina sabhuku ba ndipo rakabva raenda kwaChanaiwa. Munozviona pazogara uyu ndipo abvatora mwana wake vaisa kuti sabhuku iyanishi. But bhuku rakagara riripo rakadisi rakatonyewa utosi rakazivika afange yamanyama ende kwa disi but simba rona varachekwa vatasi Chanaiwa. Akozero Clifford anga sabhuku Adisi auziziba saka chizo Clifford anga sabhuku baba wacho anga arishi asi takauya kumba kwenyu tinomutika tipewo bhuku mukatati saramo zero ndimo zvake saramo zero ndimo zvake esadimuzani pane umwe muzvara anonetsa futi kwanyamaende wokuti azi ndine nzvimbo yangu vanhu vachandiona. Wakagadzwa ndishangari but tanga kumpusha ngayo report aufaniri kuita muzvara. Aiwa anogadzwa izwai munhu kana achigadzwa kuzi muzvari basa rake rinenge rirei because isusu kulocal government hatina position yemuzvari. Kune position yasabhuku naIshe namama. Saka uyu muzvari uyu ada kugadzwa ada kugadzwa role yake iri yechii neusabhuku iri yechii. Muzvare uyu manje mama muzvare uyu asi munyika yekwanyamaende makwasani nyamaende ngepanyamaende izwai zvakaenda koitika wakapana maposition saumani uri munyika yekwanyamaende muti mozviziva aibvapiwa position yako uku kunzvimbo kunogara muzvaro inzvimbo yekwasaumani but yakaenda kupiwa position yekuzi ngeyamuzvaro nyamaende zvaizvabva kurukana tizvizivi chaitika kuzwa kwandakamboti hangu gumba racho kune zvaiziva hatisivi zvakaitika nguva iwe wakarasa chinhu chawo kunzvimbo yeumwe unobva azipa apako paipa ndokuna muzvare wedu mazauro wandakada kuzwa angu aimboitwa pazuva pacho. Because ndikuona kuti nyaya yemuzvare urambe chificha stirei. Saka ndoda kuti tizive kuti muzvare uyu role yake muushe wekwanyamaende imbori yei, basa rake nderei. Because ndakatoona rimwe dheka pane umwe munhu akatouya netsamba achitoti ndarifewa namuzvari atoni nechidhindo chakatodhinika tikati munhu ane chidhindo kukauya zvomwe muzvare anzi muzvare samanga watoni nezvidhindo zvidhindo ndezvei zvakuti basa ravo nderei. Aiwa gadzisai musaite zvimwe zvinhu zvisina basa. Gadzisai chienda mugadziri nyaya yamabhuku aya. Asi iyoyo ndoda mapepa angu. Kana pasina judgment iri kubva kukoti kwamajistrate handisida kuzwa kuti wakamira utaura kuti usabhuku. Yes, handisida kuzvizwa kuzwa kuti wakamira pane vanhu kuti usabhuku. Handisida kuzvizwa. Tanga waita zvandakutaura mapepa ziyo auye ukliwe koti yakakukliya kuti yanoti inindi kuCentral Bureau handina basa nawo. Because Central Bureau inoita based on masystem ka. Because kana system isina kufeeda Central Bureau kuti munhu is convicted akaconvictwa kwakane nyaya yakati haibudika. Ndosaka ndiri wari kuti nyaya yenyu mimba yakamangarwa kwa Ruda iyo kataura kuti ikazoenda kupi kukoti kwaMutare ati topata ndipe judgment yekoti kwaMutare ndiyo yati hauda kupiwa judgment. Ndosaka ndikuramba izvo kuti hakuna koti inoti yapedza nyaya yotadza kupa munhu judgment. Enda utsvake judgment asi usati waya nejudgment iyo stop kumira pamberi pavanhu uri kuti uchiti uri sabhuku.